Hama dzangu takadzidza zvakawanda patakaenda kugame drive nevesha cruise and adventures avo vane zvikepe pamwe nemotikari dzegame drive. Takadzidza zvakawanda ini pamwe nemhuri yangu vana naamai vangu takava nenguva yakanaka. Ndo yatiri kuona iyi whole boat inenge iri underwater, musoro uri kunze for breathing because haikwanise kuita go for more than 15 minutes yakanyudza musoro isiri kufema. Inofanira kutosimudza musoro kuti idini ifeme. It is also a bird swimmer. It cannot swim, so mahipo haaende kunonyudza nyudza, anotambira kuri shallow kwaanenge akatsika pasi. Kana yaenda kuri shallow kuri deep inenge ichitofamba nepasi because haigona kuswima. Aiwa, takava nenguva yakanaka tikadzidzisiwa pamwe nekuona mhuka dzakasiyana-siyana musango, pamwe nekunoona Kariba dam tiri pedyo mumaombekombe, tichiona makroko pamwe chete nemahipopotamus kana kuti mvuu. Aiwa, takadzidza zvakawanda. Noah, they had rescued 4,855 species of animals. Yes, a total of that. So antelopes aiswa on this island because they could not rescue an antelope somewhere. Okaisa futi pane lions kanobva kadyiwa handi. So antelopes aiswa on this island. Finally it was named Antelope Island. Aiwa, so ndiri kukurudzirai hama dzangu kuti ngatiwanikwe tiri tinoendawo kukariba. Tasvika kukariba musashupika zvakanyanya, chingobataivei shark cruise and adventures. Ava vakanakira kuti zvoni vane zvikepe pamwe chete nekuva zvakare nemotikari dzegame drive pamwe nestaff yavo inobata vanhu zvakanaka uye vane experience mukushanda nemhuka. So kunyange kuenda nevana zviri safe, kufamba mumasango mune nzou kunyange nemhuka dzimwe dzinotyisa. Aiwa, kana muri mumotikari iyo munenge makachengetedzeka nekuda kweunyanzvi hune matour guides edu. haioneki kuonda zvinoita mamwe mawild animals, inenge yakasimba sezvizvi. What could then show that the zebra is not feeling well, makushe ari pagodzi pahuro awo kana akati tsvete makushe iwaya nemutsipa, it's an indication that all is not well with the zebra. Asi kana akamira sezvizvi, is it difficult to identify the males or the sex of this animal? Aiwa, zvaunongoita iwe kuvabata panhamba dziri pascreen mobva matobhuka for your game drive. Mungadaro muchida kuenda semhuri, munovabata muchida kuenda seboka kana kuti rekuchechi kana kuti semafriends makawanda. Aiwa, chamunongoita kuvabata panhamba dziri pascreen. Mukada kuenda zvakare sekampani munogona kuvabata zvakare panhamba dziri pascreen mobva makurukurana navo nekuti motikari dzavo dzakawanda uye motikari dzavo dzakasimba pamwe chete nestaff yavo, vatyairi vavo avo vane information yese yamungada kuziva maringe nemhuka dzemusango. Aiwa, isusu takanakidzwa uye panguva pfupi inotevera tichadzokera zvakare. You can see imhuka iri hairy just like a sheep, so the meat is soft and fat, right?
into this project yemazai iyi. Macrocodiles ese amuri kuona iwayo, there are layers then ari kuchengeterwa kukandira mazai. Kana breeding season yakwana, they actually dig half a meter in the sand, deposit eggs which range from 50 to 70 at one time, and then covers the ground.